Kanamba kakwa. Barakakaipa makagona makaisa mafillers aya. Blaza amati poison renyu rikauya rere rinato bake up. Abo avanoketa. Alright. Achiri papa ndokutemba ichu papa notes. Yeah. Hoza waita Aribo want. Aiwa. Imchiko nai. Chimalisa nduzira unaro. Ukadzipiringisha. Konika kudosera imukafa. Neyomana. Nemtero unevira kugeti uita sei wanditangirira kugeti wewe. Ndisaka mutisa ndaona chitupa chema kuti chitupa chiwe muno ndokumala. Iwe azvina basa chitupa ko iwe washandi hauna kana benefit. Saka ndati yes. Uzilise mkomanoza zimfaya. Karapu. Ile grand gari uyu mfano ya. Karai mama bonde nyani eta mimada utofa. Chigarapu. Mamoda utofa. Ya azari twali tanga tichiwira. It's fine. Papa notes. I think you should go no tanga kuisa ma drum set chakamera komana nyano vanobeka vamamsta. Ndiwo avaka boys. Ndisi zvisengo. Ndiye boss. Ndiye nezo. Ndinonokeika bozo zayo. Transport laina mazwanu. Zikunyepera. Tokwasa trap side. Zvinoputera. Don't worry. Budise. Isu tinobudisa. Wondo song yacho. Woma piano. Ayo siena nazo uliwe magitari yo. Ya, tumawezi tulikuya. Mira inoza. Chifu. Azusvika muguwa kudi. Munhu ari kukosora uyu. Akuimba zvemuguwa. Ndopa kutyisa naye. Ari kurwara kauyu. Munhu mukamunonokera anogona kufa. Aiwa. Mafana ndoti munhu aitanga kusvika munonoka. Mototanga kutomutsura kuti instead kuti mari yako disco. Aiwa. Aende kuchipatara. Inini ndiri kutoona munhu ari kritika mu ICU ipapa achitokosora ipa. Akumana. Tufana urespect na baba zangu. Ndida kuti amana munotaura pamusoro pangu ndiripo ndakagara pana. Ndimwakosora. Aiwa pada ubefwa ipo una chikosoro izvo zvoda type chikosoro izvo. Ndano wakufona kuti. Chikosoro zvinoda izvoda kuti chinobhekwa. Kana ali yakosora unokwanisa. Ndokwasa kupaisa kwa bandi unoto Aunoto kosoro kanobuda manje ikapa. Especially kana ali ama piano yawo pane tumwe tuli mushi. Plus futhi ndanzwa bass lo la isa bass apa ndiyani. Bass lo la isa lead panoda mamwe bass. Mamwe kwa lo miogasa. Amana inini ero papa nodza zvikwamwari bass racho il bass ra papa nodza ndamboita patience akumana ndenda bhadhira mari yangu. Amira uzu. Aiwa ndenda bhadhira mari yangu. Isusu tuma bass tinoita. Aiwa anyway. Top notch. Besi rapele mara atizo arisukukauna. Don't worry. Hai pama BVs ndiapo unotibata. Itava Hapana volume wa. Itava ise papa. Itava ise. Isa inaga. Uza amana papa nodza bhadhira inda bhadhira wani. Aiwa mira wanoimba. Dema tanga kuimba manga banda. Mira titange ne bass. Yes. Ulukunzwa. Ndipe iki itinzwe. Yangeje. Yeah. Shika mukuba pandofa Ichara bandi chihopa Until I get you I won't stop Nokutoma urigola Shika mukuba pandofa Ichara bandi chihopa Until I get you I won't stop Nokutoma urigola Unokwanza udazuri papanozi Dokumbruwa kamba Chumbo mute pandru kuimba Pandru kuimba pa mute Chumboridza tinzwe besi renyura murufamba na Bosa unazozwa solo yavo vari vega ndazogona zvirikufamba sei because ava ndopanzwisisa ndinega uri pasoro
Nodza. Ora ngatimbotangire zvakakosha. Right now chinja mafambira kumana mabakings acho. Ngatimbotangire mabakings. Ndara uyu ndoshaka kubata bhesiri ipa. Shuwa ngatifaite ndizvo atafambira. Iwo unongolwadziwa iwe. Kugedhe kotatara wani kuti ayazita mabhesiri. Don't worry. Awa musashi. Beef no kwatunga manje. Da beef apa maisa chikosoro ba yafuna kuti atista ma jokes. Isani ka fasola tidoga kalimudenga. Kanobuda machi. Yes. Ndofa. Ayo, zvepanofa ndinotara kuti pandofa. Yes. Kuti pavari kuti kusvika mugwa pandinofa ndonzi ndaigona kuti pawanofa iwo tizvoregera kuti tiinclude tezvesizvi mass grave anoita yega kusvika mugwa pawanofa iwo kana kuti maigona kuya muwaisira vhesi kude kuja kwedu manje ki yacho iri pachi nofalira ipapa tuma strings tiri kunyatsobuda especially kemuna jia kajia yes alright ndikuita pali kukosola aikona ndiri kuisa tuma relish yes amara mira chimdara isong yerudo munotaura kai pandazwa zvekufa ndatofunga kuti pani iwe izvozvo ndetisingadi ndezinonesa manje munhu akapombelewa matama mumwe ari kuda kungoita violence pese buda panze mubudise munhu asina order songu tinogona kutora uri kubudisa munhu asati ati pamali kunyimisa mari muchimba zvinhu zina basa asiwo ndiwo wakonzeresa kuwakarwa necopyright muchatanga kuya musoro makeka muna rumba zverufuka atanga vuka kuti copyright apa agara utokosa anga chimbokosolere chiko ndimune 30 yacho ringo mari yaenda ndimakanya zvinhu tambotaura inu zvekuti tiimire madhara ekaya inozvokuti wabhulusa murungu hanana basa nazvo yabva kumalangu aita aunodola here dhora ripo kana ndowana handi mari ndoenda handina mari yekombi manje inoenda sei tofamba netsoka nayo mari mbone basa nazvo here asi munhu angachikosola zvakanaka iyo angotadza kungotoida kuisa bifi ava asi producer amunawo kana dola handina mari yekusvikisa kumba ndatowandimakisa kana studio yacho ana kubhadhara but nabhesi nanyasoisa handina kumubhadharisa vokali lilolo ili aimoseflets uyu musida memurikadhere ngo ndimemurikapfugigirwa